What do you get fish? I am broke. Biru Tero and Nyado. You know what you don't care. Birin long time. Long time to see you. Glad to see you. Long time, G. What? Long time to see. Yeah, I'm going to see. Saka Bilwadi. What's on smart parts on out there? I don't see it. The two got over. When you not at them. So what I don't know what to say now, but it's smart parts. Yeah. Biri inda utaurira pasi yo. Azi kutongwa nemukadzi kumbo. Kutongwa nemukadzi. Saka chichi kuitika kumbo. Pana. Beans uri kupiwa. Beans uri kupiwe. Aiwa, ndizizolopa. Ani kupiwa yeye. Ko mwana wacho ari kupiwa ane mimba hapo. Ane 2 years mukadzi asina nhumbu, asina mari zaudzi. Kutsindira mabhini ndo waunogona. Kadzi ngaazvare, aisimosveyani. Saka yoto kutsvagira umwere wesaidasi, timbona unomitise. Chiro kusaida ngofanana naye. Kwai vaka vanosiyana kakani. Ini Nyado ushuka kwa wakaita. Asine Nyado ukubleacha. Mafuta ebleacha anodhura chama. Andibleacha. Uitazi? Taina ndini ndichibleacha ndatomurungu. Mafuta ebleacha anodhura minutes. $9. And you are a man or Malando, allowed to tell a Bira Udingade. No be drama. I knew you have some. I know. So we all go back with the same. Somebody actually. Hey, in that game, Mugapana. Asapo. Koko andito kapota waita mkwasho papa Bholinger. Sakafamba sei. Chija kaitika bini. Aidaurora nini? Anje biro wacho admitise. Ngare muri maska zvare. Aiwa, ndiro haiti kwangu. Ione mwana ere. Vangani vari kupi? Vakangoita tadza. Pasaraka nevana vavo. Biru nemwana ere. Mukadzi wekutanga kauya. Uya wechituka apiri ere. Uya anyengerere. Saka kuti mabharanzi akauya paita sei. Mabharanzi akasvonya sei. Panyaya dzekuti uye wakangoti indau koiwewo wakatadza neongorimo mudemo iwo ndoaitotadza kusvika nebuko chiwa chitsvaira tisangane kwakani komukutora mumokamubvarira aita kuti adaurorwa shoma iyoyo kabiri wamushoma yawakangoitambire asi wakatombomudza kuti ane shoma aiwa ndizomudzi zvangu zongotokana zvongoitikawo sei wazorora ere biri wazorora ere saka kwavaendesa mari ndakarora mudhara mari wabisa mari emuzimbabwe mari ai 1.2 pasina matututu pasina mimba US honderera tuye yes pasina nhumbu
Kana matututu. Bilo oda kuti size wodonga tiri matsaka akunacho. Yeah, 1.2. Iwa, ndendesa chayo chayo. Ndisika kuti chiro twanhandi ndikiki. Unetswe. Asi kwezvo zvidzokera kuti ndo imari yangu mwana nyasi kuzvara. Anoenda zvakana chida manje yakwenda kwacho haasutode. Ngaende, tautsvagira munhu anozvara toda kukudza dzinza. Ngaende. Unenge azotora inini tete Nyado ndomudzide kudzingira munhu. Bhadhara 1,000 yakanyado. Bhadhara 1,000 yacho tofunga kuti iyo andakatoendesa iyo ndikuti hakuna mwana unenge. Isina nyingi benefit. Benefit chii? Ingati benefit ya. Benefit chii? Nemutishona. Uzoziye zvokuti benefit zvinorere. Patokwanisa kuzvitaura manje kuti benefit. Tokwanisa kuzvitaura zvausingazivi zvorere. Kuchishona zvinorege chii? Nemutishona. Unotika iyo andakaendesa yati haitakwanisa kuti benefita. Benefit yacho ndiyatira kunzwa nechishona. Handichaiwana imwe yacho idzoka yakafanana neiyo. Ndinodzidza fomani, wakumusira fomani. Ndakasvika ikoko kunosvika wamwe. 4 months ichi. Handazosvika pa6. Opa 4. Timboti birth certificate. Aya itaka takona kuti waimprovere umweni. Vanhu vari maLondon nguva vatoda ungakona timboti birth certificate. Tauraka? Hawa. Biri boy. Mwana weshe wakangonyarira naBholinger. Anyanda ndautisa ndataisa pasaiti. Takutokufokasa because hakuna chiriko. Andinambouti unyarari. Hausi kuplata saka ndakatongofokasa kuno. Uri kuseka chichikunakidza ipa. Chichikunakidza ipa. Kuda mukadzane benefit. Dzinza ngari kure, da utsvagira chisiders. Nabi. Bilu nemakore mangani kore? 2025. Bvunzai. Bilu wakazvarwa kudhara, itozi kuziva kuti wakazvarwa kudhara isu. Bilu une 40 chi? Ini lolodziya miri. Rine yakazembera imwe. Auzive makore ako? Aminox vanhu apenzera Ngoita iyo ataura ndiyo. ngati une makore mangani? Andataura. 43 chembere inenge wewe. Cheche wasungo ndine mari ngonyorewa. Saka ndizvozvo. Uri musoro calculator. Laiga. Apenzera ipfu. Uziyo cheche andikakubvunza kuti wangoti one time ngwa. Pamundokona kutaura padhuze nedu. Yona. Saka wakonta ngofunga. Kutanga tafunga. Akumanaka. Iwe. Tinotenda tinaye Bhili akaroora ane 2 years aroora asati sikona result aufaya mablanks Naye Bhili ufaya mablanks. aikunza sorora usingaembera kosi mari inenge iri pano ziya hai Iri bo Bhili. Hayi bo wangu. Saka mai mada kuita sei after. ndati Bhili damutsvagira chisiders chaanomboti ta chikangoita nhumbu chete uyo akutorova basi hatidi munhu atakaroora 1.2 bond
Sagarosorova. Romatorova. Wangotapirirwa vhozora seni saka unaonake. Yanenge akutsvaka. Nehama dzake. Waita bopi. Sharp. Hauna hama dzako dzaudawo mhoresa. Set up. Nemafans vanofiwawo vanosubscribe. Ukoti thank you. Nyado aiwa satatanga. Ma-highlights asatatanga. Asi kudyiwa masadza emadhora ambotiteyo something. Tomorrow dyiwa KFC hatichaiziya. Iri bow sharp.